Mukomana anonzi Venancio Mondlane aiwa wekunyika yeMozambique panguva inoi abva aonekwa kuti aiwa this man is very very powerful, akwanisa kukontrola nyika yeMozambique aiwa through social media pasina kana any word yavo yakataura in public. Zvinonzi kuonekwa kuti aiwa vakomana vana vanhu vachiteerera maorders emunhu zvakadai, people they truly love him and they really want change. Saka mina mashoko mudanyorwa panapa kuti wasubscribe like wataura the bell icon tichina pahendo yefacebook toona vakomana ndo vanyora chiti ladies and gentlemen, Venancio Mondlane, a revolution in pursuit of electoral justice following a largely disputed election which received international and regional condemnation. The valiant Mozambican opposition leader has successfully managed to render the country ungovernable with the use of social media. Venancio Mondlane has brought the country to a standstill and undoubtedly shaken up the ruling establishment by calling for nationwide protest via his Facebook page. The demonstrations and shutdowns have resulted in major disruptions, exhibiting the indubitable power of social media in modern-day revolutions. What is even more impressive is the remarkable courage of the masses in the face of a well-oiled security apparatus that is wantonly killing civilians with masses are standing firm regardless. We stand with the people of Mozambique in their struggle against the Frelimo regime. Tomashoko anomudaitwa nevanhu vachiti aiwa tinomira nevakomana vekuMozambique vachiona kuti aiwa zviri kuitiwa aiwa nevakomana veFrelimo vachina kuti cling on to power vachina kuti everyone tingatoti 99% yevanhu varimo vari against Frelimo, but these guys vanokuramba zvavo varimo kunyangwe mademonstrators achishura zvavo. Tudze mafuro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Vapinda comment section medu, so subscribe or like.